varume vemuharare makajaidzwa makajaira ukunzvinzwa makajaidziwa makajaira manje kwandira zviti izvozvo mazvinzwa zvekuti you ask me out for lunch ndobvuma ndoti okay my brother let's go out for lunch and then tapedza lunch hey baby what do you drink ndotaura zvandinodrinka uri kuda kundimarinesa ndotaura zvandodrinka I drink this and then atonoti hashasha inenge yakuparara iyi mota ndakuona what guest lodge welcome to what guest lodge okay amakimaku pamwe ndopanoshanda maybe want to pick up something or pane zvaukuda imomomo wabhuka rumu without my concern wabhuka rumu baby let's go inside okay I'm coming inside let's go and watosvika inside ndotanga ndibata and when I say no say usachinge mwana mudiki let's not spoil the fun do you think my body is for fun? Yeah? Do you think this is a Luna Park? Pane masiso up and down, pane zvinonzi majabengaso. Makajaira, makajaira. Kuzvinzwa. Mazvinzwira mega varume vekuharare. This is Kutapa Media INC broadcasting live and direct from Zimbabwe, Chitungwiza. So tine nyaya yemusikana uyo wamabva kuonapo anonzi Ritz McClay. She was a TikToker, I may say. She is still a TikToker, I am saying. And she got a trouble from a certain guy whom she is calling Dave. We don't know how far true it is kuti akapiwa nhumbu mwana na Dave akuramba kuchengeta mwana, or else it's just a social media drama for them to trend. But as it stands, she is looking for serious help. She needs help from people. Arotsvaga iye rubatsiro, arikuti anoda kubatsirwa nevanhu vanhu vakawanda nenyaya yekuti iye na Dave baba vemwana wake havasi kuwirirana. But as it stands, ganda remusikana riri kutoratidza kuti aiwa pane zvachinja, paita shanduko zvakare. Like video raakaita last time rakambotrenda, raakaita ana sekuru vake, avo vanhu vakazofungidzira kuti murume wake. Video iroro rairatidza kuti ari kumusha uye ari kurarama upenyu hwekumusha. So people were commenting vachishoropodza maererano nezvaakamboita kumashure. Saka just a little bit background. Musikana uyu makamutarisa paTikTok, musikana aita mavideos achiita content creation on TikTok achisoropodza vatinoti masingle mother. Tongoti aita hanzvadzi yaShadhaya, to the extent that she mentioned kuti iye kana uchishandisa senemu yaamai woziva kuti mama vako vanga vari side chick, ndo katauriro kaakazviita. Little did she knew that zvinhu zvinogona kungoita sekungoshanduka. Vakuru vanoti ivo sekaurema wafa, pachirungu vanoti the last laugh is the longest. So zvichirevera izvo kuti kana uchiona upenyu hwevamwe vanhu uchiitika kana kuti mafambiro azviri kuita, you really don't understand what happened to the extent yekuti vazoshandisa masenemu ekwana amai kana kuti vagokura vachigara nemasingle mother. So not all single mothers chose to become single mothers, but there are circumstances and scenarios which are beyond their control. So basically tiri kuti isusu kana muchiona zvinenge zvichiitika, what you need to do, you need to really just look, usingaseke vamwe. So in this case the lady akaita video iro raakazopedzisira akuchema. Tikariwana video iroro tichakukandirai zvakare kana
pane vhidhiyo redu ratichaita rinoteera, nekuti tiri kutomutsvaga musikana timbotaurawo naye. So akaita vhidhiyo iro raakazopedzisira akuchema akabata mwana achishuta vhidhiyo achitsanangura maitikiro azvakaita iye naDave. So iye anoti akadanana naDave zvakanaka-naka kusvikira havo vawirirana zvekuitisana mwana, but Dave akazoramba iye kuva responsible for the pregnancy. Dave anonzi iye anogara kuma-avenues and iye sekutaura kwake anoti Dave anozivikanwa nembiri yekuti vasikana vaanodanana navo vose vakaita nhumbu, it's either mwana wacho ndiye anofa kana kuti musikana wacho ndiye anofa. So we don't know which is which, zviri kutora nzvimbo ndezvipi. So we just want to understand if it is truth or it's just a skit which they are doing to boost their public performance. So but basically iye nekukumbira kwake ari kukumbira rubatsiro rwekuti kana zvichibvira abatsirwe nemari yekuti atsvage malawyers, abatsirwe nemari yekuti aite zvinhu zvakasiyana-siyana like kuti iye Dave ave held accountable or responsible. But nema-messages akasendwa pasocial media ari kutenderera ari kuratidza zvechokwadi kuti Dave wacho inhundira mutsime kana kuti nharadada kana kuti nhunzva-tunzva kana kuti nyunzwa chaiyo ari kuratidza kuti haana kunyatsomira mushe Dave wacho, uyezve haatomborina basa nezvevana. Ndokatarisirwa kaonekero kazviri kuitwa avo. After ataura kudaro, musikana mumwe anotamba naRitz McClay akabva azoti iye akambopimbwawo nemukomana uyo anonzi Dave zvakare panguva iyo Ritz aidanana naDave iyeye. So zvoratidza kuti mukomana uyu anoda kungoshandisa vanhukadzi chete. But nevertheless we just need to be careful. Hatisati taziva kuti what is taking place. Mangwana munogona kupepuka ritori drama zvaro riri kuitwa rekuboosta popularity yevanhu. That is what we are thinking. So iwewe, what's your take in the comment section? You can put your comment in the comment section. Until next time, my name is Paulus Gerald Mills Venzai, representing Kutapa Media INC. Our social media handles: Facebook, it's Kutapa Media INC. Then on YouTube, you can just say Kutapa Media INC. For those who want to contact us, 0779 500 432. Currently, we pay those who bring stories which are newsworthy. So please get in touch, contact us. Wobva watozvirovera kamari kako kekuti watidaidza pasport pari kuitika nyaya kana kuti pane nyaya dzinenge dzichiitika dzauri kuziva dzaunoda kuti dziende pamhepo. Saka unongotibata ipapo pa0779 500 432 wongoti ndine nyaya Kutapa Media INC. Until next time, please, before you look out, just subscribe, like, share, and comment.